First Family yemuZimbabwe inova mhuri yekwaMnangagwa yopomerwa mhosva yekuda kugadzira dynasty yekwaMnangagwa muno muZimbabwe, izvo zvofananidzwa nevanotarisa sekunge zvakangofanana nezvaida kuitwa navaMugabe panguva yavo. Mashoko aya abva pavhidhiyo ratenderera pamastreets esocial media ranga richitaurwa navaPatrick Chinamasa, uyewo pakuonekwa kwaMai Auxillia Mnangagwa vari muPolitburo meeting yakaitwa nezuro kumuzinda weZANU-PF kuHarare. Ndinokuchingamidzai pano paShuviro TV uye ndinokutendai kwese kwese kwamungadai muchibata chivhitivhiti chedu muri. Ndinokutendai nerutsigiro rwenyu uye subscribeiwo kuchannel kwedu, kushare mavhidhiyo edu uye kukomenta mucomment section maonero enyu panyaya dzatinenge tichitaura. Topinda munhau dzedu zvizere. Vaongorori vanoona nezvematongerwo enyika voti mhuri yekwaMnangagwa inenge iri kuda kuedza kugadzira dynasty watingati utongo hwemhuri imwe chete muno muZimbabwe. Izvi zviri kubva pazvinhu zviviri zvinoti: chekutanga, Mai Auxillia Mnangagwa vakaonekwa vari mumeeting yePolitburo yeZANU-PF nezuro. Izvi zvinhu zvisiri zvinhu zvinotarisirwa nekuda kwekuti mukadzi wemutungamiri wenyika hapana panombonzi anofanira kunge ari muPolitburo repati nyango zvake ari mukadzi wemutungamiri wenyika, nekuti Politburo ndiyo the highest decision making body mupati. Vanotaura vanoti kuveko kwaMai Mnangagwa kuPolitburo kunongoratidza kuti mhuri yekwaMnangagwa inokwanisa kuita zvainoda panguva yayada, uyewo vamwe vaiti amai vange variko nenyaya yekuti vaida kubheka kuti mwana wavo Shaun Mnangagwa ange ari pamazita anotaurika pakuzova purezidendi munguva inotevera. Chimwe chikonzero chaita kuti vanhu vati mhuri yekwaMnangagwa iri kuda kugadzira dynasty mashoko akataurwa navaPatrick Chinamasa muinterview yavakaita nenhepfenyuro yeredhiyo inonzi ZFM Stereo. Vachitaura painterview iyi, vaChinamasa vakabvunzwa nezvemashoko avainge vakambotaura mugore ra2024, apo vakataura mashoko ekuti hurumende yeZimbabwe ichaedza kukwidza matems apresident kuti asvike pa3. Izvozvi constitution inoti president wega wega anofanira kutonga kwematemu 2. Saka mugore ra2024 vaChinamasa vachiadresa vanhu vakataura mashoko ekuti ZANU-PF ichazoedza kuwedzera matemu aya kuti aite 3, zvinova zvakasiyana nezvaakuitwa mazuva ano neConstitutional Amendment Bill number 3 iyo iri kuda kuedza kuwedzera 2 years pamusoro petemu yagara iripo. Saka vachibvunzwa vaChinamasa kuti vakanga vasina here ruzivo rwakakwana uye kuti sei vakataura information yatisiyanei nezvaakuitika mazuva ano, vakapindura vakati pavakataura mashoko aya muna 2024 vaifungidzira kuti vaMnangagwa vaida kuitora temu yechi3 iyo yavaizosiyira panzira muna 2030 vachizosiyira mumwe wevatevedzeri wavo kuti vatonge, vasina kuziva kuti sandizvo zvainge zvakarongwa navaMnangagwa. Havana kana tarisiro yekuzosiyira mumwe wevatevedzeri wavo kuti vatonge. Izvo zvobva zvapa mubvunzo wokuti kana vasiri kuda kusiyira mumwe wevatevedzeri wavo, saka ndiani wavari kuda kusiyira? Vanoongorora nevanotarisa nezvematongerwo enyika vari kufungidzira kuti vaMnangagwa kusada kusiyira kwavari kuita vatevedzeri vavo inhaurwa yekuti vari kuda kusiyira mumwe wevana vavo anova Shaun Mnangagwa kana kuti Emmerson Junior Mnangagwa. Zvinogona kunge zviri izvo zvakakonzeresa kuti vapromote mwana wavo muchiuto kubva parengi yepazasi achienda parengi yepamusoro yaava mazuva ano. Uyewo kusada kusiyira mumwe vatevedzeri wavo kunongoratidza kuti makakatanwa ari mubato rinotonga anyanya zvisingaite zvekuti hapana kana mumwe ari kutrusta mumwe.
Nhau iyi inhau iri kudhivhelopa uye zvese zvatiri kutaura zviri alleged. Ticharamba tichikupai information, tichikudzivisai kuti zvava papi. Asi vanotarisa nevanoteerera vari kuona sekunge Mureka Mnangagwa iri kuda kuedza kugadzira dynasty muno muZimbabwe, zvinova zvimwe chete zvaida kuedza kuitwa navaMugabe, apo vaida kusiyira mukadzi wavo amai Grace Mugabe kuti vatonge nyika pavaizenge vabva. Ndiyo nhau yatanga takakubatirai. Tinokutendai chaizvo nekuona pano paShowero TV. Bayai notification bell nebutton rakanzi subscribe kuti nhau dzedu dzikurumidze kusvika kwamuri.